tine nyaya yatakatonga yakabva munyika mwamambo muusha munzvimbo yekujopa uko masabhuku chonai. Inyaya yakaitika muna February iyoyo, mvura yanga yachikungonaya. Saka zvakaitika ndezvekuti pamba pambuya TS, vanozi mbuya TS, pakaberekwa kamwana kadiki. Kaberekwa kamwana kadiki, musi wekaberekwa muroora abva kuchipatara auya nako. Usiku hwacho ihwohwo mbuya TS akazonzwa mukicheni mavo muine kurongedzwa kwezvidziyo kuma 3 AM. Pevakamuka vaine chekuvhenekesa chatinoti tochichiyachiya. Ndokubva vavheneka, ndokubva vaona Ernest Kaisa, mumwe mudzimai wemunharaunda imomo unogara almost 100 meters kubve pamba pambuya TS. Saka amuona kudaro, iyazve mune munhu watinoziya, dhoo rakavharwa. Vakabva varidza mhere kuti nharaunda iuyi. Saka nharaunda yauya kudaro, mudzimai uyu Ernest Kaisa wakabvunzwa kuziya, wapinda sei mumba mwemunhu kudai? Akati, ndapinda munomu tanga tiruda kurya kamwanaka, asi ndasiiwa muno ndi Jeni Sidhuli. Jeni Sidhuli ndiye ari kundifundisa kuroya. Saka nharaunda sabhuku wakauya, Jeni Sidhuli ndokubva adaidzwa, ndokubva aramba kuti ine handizvizivi. Saka nyaya yakapinde mudare mwamambo musha, akaitonga, akazoona kuti maybe pane ukama huripo, regai ndiendesewo kuno umwe mambo. Saka ndini ndakachizoitonga. Taitonga, nyaya iyo haisati yapera. Ernest Kaisa uri kubvuma kuti for sure ndakabatwa mumba mumunhu ndichiroya. Pakafambwa pamunda wakafambwa kwaibva uyu kumba kwake kuya kwaakazobatwa achiroya, kwakaoneka mafootsteps, yakanga kwabve kunaya, uye magwiti kana kuti kurwa kwakamboitikwa pamunda wanga uripo. Asati apinzwa imumu, Ernest Kaisa wakaende kosiya tsvina, wakaiti tsvina kuti kuti for sure aimanikidzwa panze ipopo, ndokubva azosiwa yarimo. Saka nyaya peyari ngepekuti uyu Ernest Kaisa takamuripisa, akaripa mari yake yese yekuti ndakabatwa ndichiroya. Asi ari kuti zvekuna madzimambo, inini ndaifundiswa ndi Jeni Sidhuli uyu. Saka Jeni Sidhuli ndiye akufanirwa kuti aripiswe ndi mambo. Uye abereki Ernest Kaisa ari kuti iwe waifundisa mwana wedu kuroya, saka tinoda kuti utiripire. Mbuya TS ari kuti iwewe Ernest Kaisa, ndakakubata mumba mangu, ndiwe unofanira kundiripira. Saka ndopeyari nyaya yacho. Vakura sei madzimai? Vakadzi veruwadzano vaya vanoti vakasimuka kuimba muchechi vanhu vanochema. Samutaisa kuti ichadzoka rini mudare? Tiri kuitarisira kuti inodzoka tikaita dare 11, dare repamberi pacho. Because wanga achitoda kuti ipinde izvozvi, takamboti mbomira bichana nekuti uyu Jeni Sidhuli akashakirwa nemurume wake. Okay. Saka uyu panonzi ari kuti ndakasiiwa mumba Ernest, hanzi ndakasiirwei? Network zvekuroya yanga yadonha. Tiri kuriwa kuti handiti kumanikidzanaka kwakanga kwakunga kukaurisa kuti iwe tarwa kuti upinde umu, saka takukusiyamo. Okay. Munoziya shamwari neshamwari dzikambokanganisana, hamuzozivi kuti ko akabatwamo chii anozotaura kuti ndakanga ndiinani. But Ernest akazomanikidzwa achienda uko, asi anotaura akabvuma kudare kuti ndiri kudzidziswa. Yes. Kura kuti aitozvidawo chaakanga asingadi kudya mwana wayo, asi kudzidziswa aida kudzidziswa. Ndio zvakahwanzika zvevanhu vanoroya mwanangu, zvekuti pewakazomanikidzwa kupinda umu, asi wambobvuma kubva kumba kwedu, kurya mwana ndokwanga wasingadi, asi kudzidziswa waidini? Waida. Izvozvo tinonga taakutongera tichiita assumption, kufungidzira, nekuti vanhu vakabatwa vese pakuroya. Saka apa pane evidence yesikatomboendi kunganga yekuti vanhu vakabatwa vachiroya. Saka makamuripisa chii? Takamuripisa ng'ombe nemwana wayo. Iye muroyi wakatobhadhara, akabatwa mumba mwamunhu, asi wakuchidawo kubhadhara pamusha paakabatwa. Ndeve chechipi kuwana Eruwadzano?
umwe wacho ngewejeke umwe ni UBC umwe wacho iye Janice Duli atori nechigaro chikuru muJeke Nation mukadzi yewe unopinde UBC nhengo yesangano yeUBC yakatopfeka Bari binga kuru ibi na bunga